Inini zita rangu ndinonzi Sandra Moyo. Ndakamboya panapa last year patone mwedzi miiri yapfuura. Pandakauya panapa ndakauya ndashaya mari $90 muhandbag. Ndobva ndauya prophet ndobva wandiprofita vakati mari iri musofa. Ndichiendawo kumba ndakasvika ndikatarisa musofa ndikaiwana mari. Ndirikunzwa kuda kutomoka boys rangu. Mbijana. Chandunza panapa ndechekuti ndakashaya mari yana ndakaisa muhandbag. You want to say $90? $90. Ndobva yango disappear. Ndakangoishaya handina kunzwisisa kuti yakafamba sei. Arweremo. Kati kukuproverai kuti ndatumwa naMwari. Endai kumba kwenyu. Mari yenyu iri mumba. Yakadonera pasofa. Prophet vakandiprofitawo ipapo musi wandakauya. Zvaiitikawo muupenyu hwangu. Apa pakati pemusoro pasiri kumera bvudzi. Prophet vakataura nezvazvo. Musi wamakatizira murume wenyu pane zvishamiso zvakaitika paupenyu hwenyu. Ya ichokwadi ndakamuka ndakagerwa musoro apa pakati pemusoro. Nanhasi hapameri bvudzi. Hapameri bvudzi. Bvudzi racho takatotarisa magumbezi ndakarishaya ndo pandakabva ndatanga kubuda mututu. Ipapo ndakangogerwa. But pane maki yandiri kuona pazamu rekuleft. Pazamu apo ndakangoona pakangorumwa patori nemaki. Okay. Maki yacho inotooneka. Uye prophet vakazobatawo musikanzwa yandaiita paFacebook. Ndakanga ndichituka vanhu vaMwari. Ndaituka vafundisi kusanganisira naProfeti. Ndichishandisa zita rekuti Matosi Enjiva. Munofamba muchikomenda muchituka machechi. Asi hamushandise zita renyu. Munoshandisa zita rekuti? Ndoshandisa zita rekuti Matosi Enjiva. Matosi Enjiva. Chokwadi. Ndozvakaita Matosi Enjiva here. Zvese izvozvo ndakaregera. Ndinokumbira arore maoko. Ndakangomirira pekuti ndakaregera. Ndandichikumbirawo ruregerero. Wese wandakatuka. Ndinokumbirawo, ndinorevesa, ndinokumbirawo kuti vandiregerere. Ndakanga ndichiita nekusaziva kutorasika ndichifunga kuti ndiri kugona. Pane mumwe munhu waMwari wamaitukirira nenyaya yestadium. Hazvitaurike. Pandakapwanyirwa imba makakomenda kuti Prophet ndokumbirawo mundiregererewo ipapo. Ndakaereka nawo ndangotaurawo zvisina kunaka. Ndakangotiwo ko ivo Prophet munhu waMwari vakatadza nei kuoneswa kuti vachapasirwa imba. Ndiregererewo ipapo munhu waMwari. Patikahezvo mauya mashaya 90 mari. Sei mauya kumunhu akapwanyirwa? Ndotokumbirawo kubatsirwa Prophet ipapo. Hakana. Nematukira munotiita kuFacebook muri zvimaghost. Panapa tiri kuita inonzi operation exposing maghost ese. Thank you so much mama. Endai munogara henyu pamanga muri varwere maoko. Vachanzi Matosi Enjiva. I saw the face and I said I remember this face. Mamchivaziva here? Avangana vangachivaziva? Ichokwadi. Kana ukangobatwa ukarebuka one or two things unozodzokawo muimba yaMwari uchitenda zvinobatsira. Vaienda paFacebook vari ghost. But ukavatarisa sure. Ndopaunona kuti zveva basi. Havanombofitwa nazvo. But mudhara uyo akafitwa uyo. NokuMozambique akafitwa.